chisi chimuti achipara kuti paka Golden Valley. Nyaya yandoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe ndakaitaura nezuro. Nyaya iyi yakaitika mukati meguta reHarare, asi wandiri kutaura nezvake anga ari mukati menzvimbo inoshevedzerwa kunzi Golden Valley, ndiko kwavanobva Kadoma. Kwakaita hama yavo yakatumira mashoko kune vehurakama nekurarama navo kuti aiwa ndiri kusvika panguva yekuroorwa, ngatichiunganai mukati meguta reHarare. Baba vakabva mukati meGolden Valley, vakabva nevana vavo kuona kuita ivo vatanhatu kusanganisira amai nababa varipo ipapo, vachibva varipo 6. Vachibva vasvika mukati menzvimbo yeHarare ndokuenda munzvimbo yavainopembera vari kuita basa ravo. Asi panga pakaungana vanhu ava vanga vakanyanya kuwanda ndeverudzi chikonzero. Pane mwanasikana akaenda murudzi akagara kunze kwenyika, ndokubva azobva kunze kwenyika aine mukomana wakasangana naye kunze kwenyika, ndokuuya vachiti izvo vakuda kuti vasvitswe panguva yekuti vabatanidzwe mushure mekuroorana nekuti vanga vasangana mune zvakanaka. Right. Pane mwanasikana ane 42 years anove ari pachikwata kana kuti mhuri yakabva kuGolden Valley. Ndoda kupupura mushure mekuona kana kutarisa maziso edu ukatarisa chinhu ndinokuudza kuti chinhu chakanaka icho hachiite zvichienda nekuti iwewe uri kuzviona sei. Kwazoita chimwe chinhu chokuti munhu wese anoti ichi chakanaka. Right. Nyaya yandakutaura panapa ndiye murandakadzi ane 42 years anova akabva kuGolden Valley nevabereki vake nevekukama vake. Nguva yaitenderera ari pamba apa paitwa mutambo apa anga ari pedyo nemusikana airoorwa. Vairatidza kuti vakura vachiwirirana kana kuti vanonzwisisana, aishidzwa padhuze vachimbomira padhuze kana kuti aiwanzofara aine vanhu. Nguva yekuti vanhu vakusevwa chikafu vanhu vaitaura nezvemwanasikana uyu. Panguva yaitaura nezvemwanasikana kuti mwanasikana uyu akamira akadai vachipa makomenti zvichienderana kuti vari kumuona sei. Ndichitaura inini ndinoti nemaziso angu ndinoti munhu kwaye akazvinakira. Right. Vachitaura kudaro vanhu pakada mumwe munhu wani akanga aripo ipapo akati ndiri kunzwa vanhu vakawanda akafanira achifamba vanhu muri kumutarisa kana kuti munosara muchitaura nezvake. Regai ndikokuudzai munhu wamuri kuyemura wamunhu wamuti akanaka, asi tikada kumubvunza ipapo muchanzwa achitaura mashoko ekuti zvamuri kutaura hongo, but atori nenhamo iri paari yokuti kunyangwa ari pano ndiwo ari pano chete, asi achibva pano anotanga kuchema nedambudziko rainaro. Hey, munhu aitaura mashoko aya kuti muri kuyemura musikana uyu asi ane nhamo iri paari munhukadzi. Okay. Saka achibvatsara kuti akanga adudanwa ari paukama apa, asi ukama hwake hwakafanana kuti ini ndikaroora ndinogona kuroora mwana wangu kwaachaenda kunoroorawo obva aita muzukuru, vazukuru ivavo ndio zvanga zviri munhu uyu. Ukama hwake ndokuti kunyangwe pakada kurongwa chikaranga haadaniwe, chero akashayikwa hazvina basa, asi iri hama. Okay. Zvikanzi muri kutanga dambudziko rei? Zvikanzi munhu uyu ndikataura inini regai ndimushevedzi, ndobva mushevedza. Zvikanzi vanhu vese kutaura nezvakwavo, uri mukadzi akanaka, uri mukadzi akaita sei, zvakamira sei. Zvikanzi vanhu havatozivi ndiro dambudziko, achibva tanga kutochema. Dambudziko rangu ndire 42 years, but pa 42 years handina kana mwana. Kwete kuti zvinoita kuti ndive ndite mwana ndiri kuzvishaka ndiri kuzviwana, ndatozama izvezvi varume vandakagara navo semurume nemukadzi kutopinda mumba ndave ne11. Baba Isabel, mwana chipo chinobva kuna Mwari. Ichokwadi ichocho. Iye musikana uyu paanga achiti ndine dambudziko, pane here kwaimbofamba achiudzwa kuti pane munhu ari kukonzera kuti usabate budzi maoko? Aitoudzwa kunzi iwo pane vanhu vakakugangira, asi kuti vataura kuti ndiani kana ndizvibvise vaikundikana. Kwaakafamba iye achiti ndauya kuzobatsirwa hakuna chaibuda. Okay. Saka zvikanzi nevanhu ine mihora iti mazona hama dzake dzikapupura ichokwadi. Uyu muningina wake uyu ane vana vakati, uyu muningina wake ane vana vakati, vadiki kwari vane vana vakati. Zvikanzi alright, asi nyaya iri paari ndiye kuti izvo uyu mwana uyu izvezvi mumazamu make makaiswa zvinhu zvakafanana nemazino. Mazino anobva murume munhu aya, but ndoda kuratidza kuti mazino aya anobviswa. Ndobva zvanzizvo zvatakuita panapa tinenge takukanganisa mutambo uri pano. Zvikanzi ayo nevanhu kunyangwe mutambo uchiitwa but zvinhu zvitaurwa pamunhu kwayo waupenyu. Right. Tiri kuona kuti kana 5 minutes sirapo chete ndobva waenda paside. Zvikanzi bvisa bra, ndobva bviswa bra, ndobva abatwa minyatso. Achipedza kubatwa minyatso maoko pachisara pachitoonekwa kuti pabviswa mazino. Zvikanzi aiwa musikana uyu akatamba nevanhu vakawanda, izvezvizve haatosarudzikana kuita sei, chaari kutsvaga mwana. Chero mukamubvunza vanhu zvirwere zvitori tsitsi dzamari kuti musikana uyu asarwari nezvirwere zvabonde.
nikuti ari ngoti chero zvazvaita chaari kuda mwana ende akapinda pakati pevanhu especially muchinzi mwana wanhengi uyu munenge muchitomushungurudza right munotaura mashoko memuchimushungurudza saka iko zvinozvi pane chinhu chiri paari but chakaiswa kusika rudzi rake vose vaari kutamba nawo achifunga kuti varume vake havasi varume vake ndicho chinhu chakaiswa pasika rudzi chinhu chinongobuda kunze kwete kubva paari chinobuda kunze chiri panyama dzake chichidzokera mukati mudumbu chichinyura kubuda kunze chichidzokera mukati asi chiri maari chinhu ichi chakaiswa paari chakasereketwa saka nzira kuti ndichibvise but hazviite kuti ndibate nzira dzakafanana naidzodzo saka zvandakuita panapa ndezvekuti izvi zvekubvisa kwandaita mazino aya vamwe vatotoshovedza kuti pamwe anga ari maoko handichadi kubata ndakuda kushandisa imwe nzira nokuti nzira dzekubvisa zvinhu muvanhu dzakasiyana ndobva aitirwa zvakaitirwa zvikanzi ipai mwana uyu amwe ndokutanga kurutsa akarutsa nekuchaya kusvika pakuti munhu uyu veduwe musamupfekedze hembe ingomupfukudzai chinhu chokuti munenge muchimubvisa mukamupfukedza kusvikira munhu anoita zvekuti baba vemwana vakasvika pakuti izvo mandiurayire mwana wone kuti chakwaita mwana asi iye mubatsiri akazochivedzera kuti izvo nguva iyi vanhu vangasikati mubatsiri nekuti munhu wese akakapfeka hembe dzake ari pamutambo akasvika pakuti izvozvi mukamuvhura munhu uyu azvimesa azvikanganisa but mukavhura iko zvinozvi muchaona chinhu chabuda chiri pachimbuzi chabudapo but igonye ritori nemambava kunotarisa kuda iso kuona pane gonye baba Isabel mwanasikana uyu anga auya nane kubva kuGolden Valley Kadoma mwanasikana uyu akauya nababa vake namai vake nevamwe vana 4 vakava vari timu rikona kuti 6 vese vanga varipo but pakataka kurwara mwana uyu kuneta nenyaya yekurudza baba vakarishedza kuti zviri kutaurwa zvinoitika here izvi amati kushandiswa here tikanganiswa pati pana zvinhu zvinoitika izvi vamwe vakashedzera kuti naye baba ingawani mwana ari kunzi ane problem ndiye wenyu ende chokwadi here kuti asi chokwadi here kuti mwana uyu ane 42 years haana mwana ndime afanira kutomira kumberi zikanzira asi hongu ndizvo but zvaari kutaura kupedzera vanhu nguva tiri pane umwe mutambo ndo pakazoburiswa paburiswa chinhu vakamhanya chiungana vanhu vachiti kune gonye zvechokwadi ende ruri kutoratidza kuti rakatota rabva muunyoro wokuruswa but riri kufamba vanhu vacho vachitarisa nikuoneka vanhu vachitarisa baba vacho pavakazwa kuti ndinoda kuonawo vachibva vasvika baba vachivaona gonye baba pavakaona gonye iri ndobva vangononga gonye riya remarutsi ndobva vakaenda murumu mavo ndobva vamedza so tsukana baba veve tiudzei zvamangapitira kuti gonye zvamapitira ndezvipi zvamaona panapa ndezvipi zvamaona zvakaita kuti vanhu panga paiswa mazino yangaputirwa pane chimwe chinhu achibva atorwa aiswa pamumbasaiti nokuti vanga kutofunga kuti nemazino acho zvakare vanotora kaita sei vakamamedza so vanzi ndo nyaya yachona vamwe vana vakaisa mufanana nokuona baba mukuru nevazukuru vakada kubata baba vachida kuvarwisa kuti chii chiri kuitika koma chitora sei ingawane munhu chabuda zvakanaka kana chii chaikonzeresa zvikanzi hakuna chinhu zvamamuchidzwa zviri kupi ndinopenga here ndinomedza chinhu chakadaro nini vakutoramba zvikanzi nemunhu uya zvikanzi hazvinetsi so panga pane mumwe munhu mukuru anoratidza kuti kuna baba ava anotoiwo baba zvakare ndo vakamira vachiti musaita noisi pano pana baba nakuya kuzoshandirwa munhu asi tauya kumafaro ekuroorwa kwemwe mwana asi zvandaona pano zvandogona kupedzana zvo ndezvekuti hama yangu ndine kwesi maka nayo ine kumwe kurwadzika nekushungurudzika kwaaita pamusoro pekurapwa kwemwana saka nyadzi dzinogona kukunda rofu saka shokuri kana muchirinzwa muchanzwa tinorevei asi tiri kuona kuti mubatsira musati mapedza nokuti chinhu changa chinzi ndo changa chishungurudza mumunhu kana chadyiwa nemunhu iye achidyawo zvakare anofanira kunge ari murwere zvakare kureva kuti achazoda kubatsirwa zvakare baba ndo pakatanga kungoita sekuti vanzi vanhu ngavarare mangwana ada kubatsirwa mangwana achiona pasisina pati baba vachiita sekuti vakuvaviwa vakuita senge vakuvaviwa vakutobvisa hembe vakuita simba rakawanda vachibva vatanga kusungwa saka mubatsiri achibva shedzera akati baba ava ndizvavataura ndiri ndinogona kuvabatsira sekukumbira kwamaita imimi but baba ava vaifanira kuti mapupuro achikudziya kuti chii chakambenge chaitika pamwana uyu nekuti mwana uyu chokwadi chakanaka ndo vanga vachikonzeresa mwana uyu angasikabva akaita mwana zvakare nekuti vaisimbisa zvinhu zvavo maererano nemashandiro avakamboita mavakashanda mataura imimi kuti mubatsiri akataura kuti kunze kwemazino akabviswa pamuviri panga pane chinhu chakaiswa pamwana chaikonzerekana kuti icho chaishanda semurume saka baba ava ndo vaishandisa gonye iroro pamwanasikana ndo vaishandisa gonye pamwanasikana vavo hazvina kutozombodudzirwa zvakatoonekwa zvega kuti ndo vaichiita saka pakatorwa gonye vakarimedza iri zvikanzi aiwa nevamwe kana riri iro gonye raikonzeresa rikapinda zvakare mune umwe munhu anditi rikapinda ndopanenge rakushanda zvikanzi kwavari chiita problem so kurwara kwanga kuti baba kuita senge munhu akupenga munhu achivaviwa achiita sese zvikanzi zvatanga pavari so mubatsiri uyu mai akabva ati aiwa munofanira kuti muwane chokwadi saka pachokwadi ichi manje mubatsiri achibva ati nemusi weSaturday ndo pandisazodzoka tobatsira baba vanga batsirwa sei saka taura kune kwatiri kuti baba
mhuri yese yakadzokera Golden Valley. Baba voga ndo vakasara. Kune hama yavo inonzi baba iri mukati meguta reHarare. Musi weSaturday ndo pavari kubatsirwa. Ende usheshedzwa zvakare vamwe ukama kuti vaite sei. Asi patori nevamwe vana vaitoshevedzera kutizvo vasabatsirwe. Ngavasiwo vakadaro kana zvinhu zvaikonzeresa. Saka uyo ari kuti aiwa kuti muzive kuti ndizvoka baba vanofanira kuti vapore, mwana wopora. Vese kana vachinge vapora mozotanga kuona kuti zvaikonzeresa ndezvipi, asi baba vanozovanzirwa ndo vaikonzeresa. Iko zvino zvavachatauriki navo nekuti munhu akutorwara senge munhu akurwara nenjere vakatanga kukwenya dzimwe dzenguva munhu ndosvikapa kutomuti chirege kukwenya apa, vanokwenya vachiramba vachikwenya kutodzika kuita ronda. Yes, pachibuda ropa vachingokwenya chete zvavari kuita vachazvizivi. Izvi zviri kukonzerwa negonye ravakamedza riya, asi rabatsirwa kubva kumwana. Gonye ranga riri menyu richitofamba kutofamba pamusoro pemarutsi kudai so vakasvika kunokora nemarutsi vachiisa mumuromo. Vakazviitirei? Amen. Pane here pawakazviita apo pawanga vachiti manga muchiti mimi mubatsira anobatsira chii chaitika ipapo pawakatora vachimedza gonye? Pane here akavabvunza kuti mazviitirei vakadavira? Nguva iyi vanhu vakatanga kutoshamisika nekuvhunduka ndicho ende vatora gonyero vachitobva pane vanhu zvinhu zvamanga muchitaura zvanga muchitaura ndezvipi makonye acho ari kupichiwa wati ivo vatomedza vatobvisa kuchapupu vabvisa kumbowo. Ya pakaipa muri kunzwa Golden Valley Kadoma munoti kudini konacho iri hama yako baba nyakubereka vakakusunga kuti usarorwe, usaite mbereko, usaite kamwana. Wabatsirwa baba vachibva vatora gonye ravanoshandisa right vachibva varimedza. Izvozvi vari kurwara asi mubatsira kushedzera kuti kana muchida kuti ndivabatsire ndichavabatsira, asi vanofanira kuita sei kuti vapupure. Waita sei? 0773238096 nezuro makataura kuti nyaya iyi yava nenguva yaitika handitika baba ava vachirwara kudaro right. Musikana uyu zviri kunzi mukufambidzana kwaari kuita nemukomana wake pane zviripo zvinofungidzirwa kuti zviri kuitika, nekuti musikana kuti kuti za 3 months musikana wachizira kuti iko zvinozvi ane mwedzi yakadarika yaanofungidzira kuti ane pamuviri. Tichimubvunza kuti muzive kuti muni pamuviri munoenda kuzvipatara kune zvitengeswa kana makemisi zvinokuratidzai kuti imimi mani pamuviri zvikanzi andisitomboda kutesta. Chandiri kuziva chinhu ndechekutizo ndazotesta ndakufungidzira kana 5 months to make sure kuti ndo zvandavera, asi veukama mwatora naye kuti kwazizo tichimutarisa tichimuona akutoredza kuti munhu uyu akutoredza munhu akazvitakura. Ya pakaipa muri yeZimbabwe machinzwa chekukadoma Golden Valley munoti kudini konacho? Tumirai text message kana WhatsApp message panhamba dzinoti 0773238096 11 ndopafika nthawe pale manje tiri mkati machirongwa Bhozhongora segment Real Savings and Credit.